Right, mastreets social media mandinoskora ndiona nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, pane imwe nyaya yakaitika zukuru isikuzikanwa manje kuti yakaitika kupi, but hamusi muZimbabwe. Mafungiro angu hamusi muZimbabwe, but nyaya iyi ndoda kuti muzvinzwirewo kuti imimi munoitonga sei. Handiti ndisanda kuzivisa nekuratidzai ndichiti usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Zvirudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. Thanks very much nekusupporta Saint TV ichiramba ichienda mberi. Saint TV ndo shasha pazvivhiti zvose. Handiti ndiyo shasha pazvivhiti zvose. So ndine muzukuru wangu zvakare anonzi Julius uya nefone number dzirapo, anoita nezvemafoni, ano shopu yake pakona Bank Street na Chinoi. Handiti mukasvika panonzi panikismo, mukapinda imomo, mukapinda mushopu yakanzi G1A ndo mushopu make. Aiwa, ari kuita futi promotion, aneka promotion kachange kachizowiniswa mafoni kumberi. So endai ipapo munotenga mafoni. Zvinogona ngozoitika kuti unotozobuda wane mafoni maviri. Handiti iwo watenga foni imwe chete. So handei ikoko tino supporta Julius. Right, nyaya ndauya nayo ndemuchinda uyo ari kunzi akabata Chibharo. Handiti akabata Chibharo, mudzimai uyo anonzi anorwara nechirwere chepfungwa chinova chinorwadza, chinoshungurudzwa zukuru. Asi vakazoti vaenda kudare, mutongi Gava akabva anosvika akati haasi kumutongera kuti aende kujere kana kuti kudii, but akabva amutaiwa ngachitore mudzimai anorwara nepfungwa uyo akanga ave nepamuviri kuti ave mudzimai wake. Uye mutongi Gava anoti haadi kuzonzwa futi kuti vanetsana kumba, ada kuti agare zvakanaka nemukadzi wake uyo waaita kunyangira achibata Chibharo ayo ave wake. Ngaagare naye zvakanaka kumba, achimutengera chikafu nekumuritira nekuita zvese nekuvata naye zvakare zvaida zvachona, asamunyime bonde. Handiti ndo mutongo wakazopiwa muchinda uyu. Ameno kuti munozviona sei vazukuru, tingati mutongi Gava akagona here, jaji wakagona here, kana kuti vakareswa. Asi nyaya yairikuratidza kuti yakatodi yakatoitika. Ameno ngataura necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino. Much love.